Chimwe chakaitwa pamubvunzo wenyu kuti chii chakaitwa nehurumende newadzvanyiriri chakakanganisa ukama hwedu ndechekuti pane mumwe mambo, mumwe murume aisenza kuhurumende akasenza for 50 years ari native messenger muoffice mapermanent secretary weinternal affairs. Murume uyu ainzi Zambe Makoni, this is documented. Anonzi akaita basa rakanaka, akanyorerwa statement yeku appreciate kunzi if there is any chief who is in support, who is on record for supporting the government, government yenguwa iyoyo, it's Chief Makoni. For 50 years he was native messenger. Mambo uyu muzukuru wa Mambo Zambe, sorry, Mambo Chingaira machibata. Murume uyu akabva anzi because of this mukurumbirane kurumbizwa kwari kuitwa akabva aitwa paramount chief. Paramount chief ndiye aiti muchaindi mese kumaofisi ka kwakuenda mumwe chete anondotaura kuti wakomana wari panze apo wati zvakati angari MP yeah, you call it that way. Saka nhasi uno mukatarisa dunhu rerusaperi riri kunzi Makoni district, zvikonzero zvacho nguva hatina ba yekuti sei rakazonzarwa, asi dunhu iri riri kunzi Makoni recently takarichinja semadzimambo rakunzi Rusape, so it's on record it's Rusape district. Okay. Yes, there's a resolution yakaitwa muna April 2001 to that effect. Now mama madzimambo aya nyaya dzawo dzaakuita sekuti kana muine zvemuri kuda kuhurumende dzaiendeswa nani naparamount chief. Hazvina kuitika uku kwega kwenyika yese, ndo mamiriro azva zvakadii hazvo azva zvakaita. Saka kama kadambudzikwa kangagone ku 1980 government yakabva yati hazvifambi zvakadaro ba, madzimambo ese akaenzana because mukataka pachishona anotonga wanonzi mambo, ko paramount chief anonzi nechishona. The fact that hatina zita iroro it means harimo mutsika dzedu. Saka chinonzi paramount chief mutsika dzedu hachidi hamba. Kana tikatoti paramount kana tiri hwedza pamoti kutaura nyauyo wasvosve ndiye hatingatoti paramount ndizvo nai. Chiduku akanga ari mambo asina maheadman nekuti ndiye akanga ari headman aine masabhuku. Okay. Asi kuti wakatozopuwawo sabhuku 2004 ndopa wazonzi 2 Tande ane 2 masabhuku, Chipunza ane 2 masabhuku. My headman, not masabhuku. Ane 2 my headman. But kugara kwezo kundiwa kanga wari madzishe, wari madzimambo ari ishe nemasabhuku. Ndo mamirira nekuti wakanga wari maheadman ani amakoni. Asi nekuti wakabatsira varungu pahondo yandataura iyi ndo zvakazoita kuti wapuwe kunzi madzimambo. In fact tichitaura tichitarisa history varungu waisa wati madzimambo waiti sabu chief. Varungu wakanga waseparata utungamiri traditional into four groups. Kuti kwanguina waiti paramount chief, kozoita sabu chief, kozoita maheadman, kozoita masabu. Ndo wakanga utungamiri structure traditional leaders, leadership varungu wakanga subdivided into 4 groups. Asi izvi zvakazobviswa 1980 hurumende yedu isusu yeZimbabwe yerutongo rutsva yauya nawamugabe nekuti wakanga waine hondo dzawo dzawakanga vari kuita nana Chirauko akanga ari maparamount chief. Ndo pakasvika wamugabe wakaona kuti no zvinondinetsa, ndo pakabva watora manje communism, wachiuya wachida kuisa communism, wachibvisa nhoroondo yetraditional. Zvino zvakazowanetsa 2000 tinozoona traditional leadership yaakudzorerwa iri nhau yehondo dzakanga aina nachirawa tsitsigira varungu. Saka 1980 pawauya wakabva wati hakuna paramount chief, hakuna sabu chief, mese maamadzimambo. So
si isusu wana Makoni now takuikwetwa into the same category nana chiduko akanga vari madzishe edu isusu ndo patakabva tanzi tafanana but isusu takati isusu hatine hedu nezviro zvaitwa nehurumende zviro zvehurumende haungazvipikisi ndokubva tanyarara hedu tikati vanogarawo kumatunhu acho awakapa nemari dzavo dzavanowapa dzeumambo ngavabvawo kupamdzira vataurwa nareverend kuti ndinodayira kuti kana paine kakupesana ndiko keparamount enzaka ndikandikotsimbirira pakuti tinoona sekuti Mambo Makoni wanoramba wachiti paramount kana wakazozviregera ndofunga wakazozviregera manje asi kuita kwacho kunongotaridza kuti munhu ari kuti inini ndiri mambo wemadzimambo watowe mwari zvikana wa mambo wemadzimambo mwari paramountains sekuona kwedu Makoni district is not Makoni's district. I think zvakafanira kuti Parare Nyatwa hospital is not Parare Nyatwa's hospital. Zvekuti vanhu Parare Nyatwa wangu achiti wechibva ngoti hospital yedu izita beds. Asi tinoona kuti pane kuzomufungo wekuti ndekuti riri kunzi Makoni saka nderangu. Aiwa mune madzimambo mashanu. Wane masimba akaenzana. Asi sekuti umwe akambonzi newauyi uri mukuru wemamwe madzimambo. But remember it was just administratively. It was never meant kuti nenyika yacho kune mamwe madzimambo kwakwako yaiwa administrative chete kuti chenda unotiripotera shamwari asi ndine nzvimbo yangu. Saka pabviswa kuParamountains muna 1980 mambo ega akangoenda kukakona kake. Asi isusu takabva tazoona kuti aiwa kakona kamakatisawo handiko kedu chaiko kedu ndekaka uku kwamatibvisa 1945 hurumende katayo zvechokwadi dzokerai kunyika yedu nokubudisa magazeti. Pawa nguva iyoyo kusanganisira naMambo Makoni agere muofisi yezvinezvi wakatora minda wachibatsirwawo nepolitical muscle yawaive nayo nguva iyoyo wachitora minda mumhinawo. Isu tikatombosimudza titori netsamba dzatakanyora kuhurumende kuti honaika isu mhuri yekwachipunza tine 3 wakapiwa mapurasi muheadlands. Mhuri yekwaMakoni ine in excess of 10,000 hectares dzawakazvigowera because wanga vaine power yacho nguva iyoyo. Now dambudziko rochiitika manje nderekuti awa wazvipa minda awa muheadlands kuti wachifunga kuti wangachitongwa nachipunza zvakuwaomera. Saka the best thing they would do is to defend territory yawainayo. Saka ndokuzama chaizvo even kugadzwa kwaMambo Makoni kupuwa munda panhongonya pagomo rinonzi Nyasuri paitongira Mambo Chipunza the 4th ainzi Guse Chiunya Chipunza the Great. Zvese zvitakazvitaura kumaofisi ehurumende kuti aiwa hamugone kudai zvikanzi aiwa ari kuenda kundonuma chete. Spokesman waMambo akatotaura kuti aiwa mukatora n'anga mukaipa pekugara apa mangwana panofuma paane wangaza. In modern language yamungazi kuende kuti makanika akangoroja chete kuswera mangwana mabhoneti anenge akatovhurika ipapo because ndo kumafambiro ani. Saka mukapa Mambo nyika munda munyika yemumwe mambo maakutokonzeresa maproblems. Ndo paakuuya futi nyaya Mambo tarapa mashure iya kuti ndiye vanhu vari kuenda kunotongwawo because wakuona uya ipapo obva ati ndini mambo iye atorimo apa ane chikwangwani chakanzi mambo zveshuwa vanhu kuti ndofunga ndiye anenge chinyi mambo. But in summary ndiri kuti chiri kusaka vanhu vaite claim over headlands especially our sister chieftainship yekwaMakoni inyaya yekuti wane power wakanga vaine power yepolitics wakawana minda wakazvipa minda kuheadlands sidelining mhuri yaMambo Chipunza.